production. Hello guys, Tite and Ella King guys, kune wanga wasati vandisiwa guys, ndinokumbira kana uri munyowani pano usakangana kufollower, usakangana kuenda pa YouTube uchino subscribe. So guys, inzwai ndachimboona isa kai Afrobeat yaka guys. So guys, vanoda type music guys, ndibate kana chikwanisa uya ku studio kana uchida kungoitirwa beat uri kwauri osotera ngoma rako uri kwauri ndibate, and then handiti type iyo ichete chi Afrobeat ne amapiano ne house yelikombo ne chinyakare ne simdanzo ndibate yakomana atadini togadzira chi mangoma anorira achafadza vanhu achaita kuti titese tive nembiri. Anditi guys, so musakangana kuti ndakati maartist esimdanzo makarangarirwa imi mainstrumental esimdanzo aripo andiri kuisa pachannel yangu yakanzi Big Ego Music. Ndiri kuuploada my free instrumental vanomada endai pachannel yangu pa YouTube yakanzi Big Ego Music, muchamaona ma free instrumental. Musatya kuenda muchidzika muchinomatsvaka nekumashure ndakatanga kuuploada ma free instrumental kubva kare. Saka kana utoenda pachannel dzika uchienda kuzasi uchitera mainstrumental aripo mainstrumental akati wandei ipapo dzika uchienda kuzasi uchitese uchinoteerera unenge akufadza odi washandisa muri free kushandisa asina ma copyrights. Ndakangoitira kuti vanhu mudini mugadzirewo ngoma dzenyu vanenge vanakirwa neart yemaredio vanhu kunoita isimdanzo guys. So guys, ndati musakangana kundifollowa pamachannel yangu pamaplatform angu anoti Facebook, Instagram ne TikTok. Munonyora kuti Ella King ndiriko, neku YouTube munonyora kuti Ella King ndo kwandinouploada masong angu nemavideos angu yakanzi Big Ego Music ndo pandinouploada ma free instrumental. So guys, vanoda kushanda vari free kuya kustudio yangu iri located kunonzi kuVarambat kana kuti kuVilavila, ndo kwandiri ndo kune studio yangu. Asi kana muri kure muchida kugadzirwa ma instrumental munondibata, namba dzangu ndichaisa kucomment section, and then mondibata tokwanisa kutaura. Nevanenge vasina kuona namba munogona kubata kuinbox ipapa pamunoona pamaplatform angu ipapa, and then totaura toita zvebasa guys. Emimi makakosha, ndinotenda nesupport yamunondipa guys. Thank you for love and support guys. Mimi ndimi vanhu vacho, ndimi varungu vangu guys.